Aringare bari kuku abereki. Another member of Indian. It's Indian. Zizekwenda. Right, Shabuda Notaurisa Peterson Mugita. Mudrosum Zaizu, good it is on what Yanson. Patience more. Dewey, Margaret Schmeza, Jimmy, Chamirwesa, my plaintiff. Then it Zizekwenda, gay defendant. Nyaya owns 1 hour. Nyaya and kundipuma uroi kuti mombe dzepamusha wedu dzese zvikwambo yanembo dzako chitupa nemari yedare kutora kudaro ndimoyo Patience na Margaret Chimbedza. Taura tinzo Patience. Zvakaitika ndezvekuti wakanga uri musi wechipiri tikaona mwana wacho svika mazuva rodoka achibva asvika akati zviri kunzi mombe dzenyu dzadya mugadheni. Chibva ndamuti alright mira ndidini ndifonere vana vane mombe ndinzwe kuti vari kupi. Ndopandakafonera vana vane mombe iye anga aripo ndakaisa foni yangu padla kuti mwana mukomana buda panze. Ndichibva ndafona ndikabvunza mukomana ndikati mukomana munati mwana wavo anonzani Michael ndakabva ndafonera mukomana anga aine mombe anga aine kamwana kangu. Saka mukomana uyu munyowani ndandisina tariswa mombe dzese. Ndichibva ndati ndipirei Dwayne foni kureva mwana wangu. Achibva ampa foni ndikati Dwayne mombe munadzo dzese here. Akapindura akati mama tiri mumauswa regai ndigotarisa patiri kumunda kwedu kunomira mapurisa. Ndikati alright. Anaukata foni yangu ndakaramba ndakangohodha. Vandati wadziona dzese here zviri kunzi China apinda kwamai makoni zvikanzi hongu China tinaye. Zvadaro mwana uyu aizvinzwa kuti China anga aripo. Vandati achi handetinoona padyiwa gogo wakanga wasipo handetinoona padyiwa pacho. Takafamba tikaenda kumagadheni tikaona pakadyiwa kamombe kadike muriwo. Ndikati mombe hairambiri but mombe yacho iri kunzi China here adini apinda zvikanzi zviri kunzi mombe yenyu isina muswendo yadini ndoyapinda mugadheni. Ndikati aiona ndiani zvikanzi ndimundevere. Takafamba tikaenda kugadheni kwaMundevere tikasvika Mundevere aripo. Akati zvefiwa mombe yenyu ndaidini ndaibuditsa. Ndikati kwakuri kumanguva zvikanzi kwakuri kuma9:10. Ndikati inini nguva idzi hativhuriri mombe nguva idzodzo sinomungavhurira mombe zvekuti nguva zhinji kumapast 11-12 ndonguva dzatinovhurira mombe nekuti vanhu tiri bhizi. Saka handisi kuziva kuti mombe iyi yazotipoya nguva iyi but makisini takafuma tichibopa ngoro tikaenda kurwizi tikandochera mvura ndikadzoka ndikapinza madhonza aya mudanga. Mwana wangu akabudisa mombe dzekuti vanokame mombe dzakatopinda mudanga. Ndopandakati inini tichitaura nemwana weya shandeva mai masikati nekuzokutedza nguva yedu isusu tiri panext door vauya vachitidana kuti vaingotipushira bhazi mutibatsire kupusha bhazi. Saka hande tinonyatsonzwisisa kuti pavauyawo kumba kwedu papaine mombe dzadziri panze here kozi vakauya kumapast 10 dzadza kuenda kuma211. Mwana wayo akabva aramba. Ndikati nini handina zvandingakwanise kuita iwo kana wadiwa aramba.
takabva tapesana iye achienda kwavo ndichienda kwedu. Ndichisvika kwedu ndakabva ndaenda kugadheni. Ndadzoka ndopa ndakasvika mama wake varipo wapamba. Ndakatanga ndasenderwa meseji nemusikana wepamba svikanzi muri kudiwa manyai ndobva ndasvika mai avo vakagara pamba. Ndopa wakati ndauya kuti ndinzwe nyaya yemombe dzenyu, saka handei kwamasikati kwacho ikoko ndo ndati regai ndive ini ndiri munhu mukuru tiende kwamasikati. Takafamba namai vangu nezvakanaka tikasvika pamai masikati. Mai masikati wakagara nemumwe mukadzi wanga agara ipapo kwakatosvibirira. Tikamhoresa mai masikati wakatibvunza kuti kwakanaka here zvamauya makatungamidzana. Vakanga vaine chimwe chinhu chavangoenda nechimukondo so chakaita black chimuti. Wakabva wapindura ndisati ndapindura ndini ndandiri pamberi avo vari mumashure mangu. Zvikanzi hakuna. Tichibva tagara panze pakicheni tagara ipapo ndopandakati amai masikati tisitauya zviri kunzi mombe yedu yapinda pai mugadheni mamai makona. Saka ndati ndiuye tinzwe because tapedza nguva isusu tichipusha bhazi renyu richiramba kumuka ende munhu wese anga ari panapa nemukomana wemombe anga ari pana. So ndati ndiuyewo ndinzwe kana baba Nadia wauya vachikumbira vachona kuti muye muzondibatsira kupusha bhazi vachiriko vatiudze kuti wamboonawo here mombe dzadziri pai dzadziri panze uye patazobva pano pamba tichiuya kumba kwenyu havanawo kuona kuti mombe dzadziri mudanga here. Saka ndakasvika mukwasho kwamasikati anga atobuda iwo baba Nadia wacho. Mai masikati wakati ndatozvitaurawo kuti daita bhazi ramuka manovhurira mombe nguva dzanga dzatodini dzanga dzatofamba. Saka pakudaro takatadza kuwirirana kumashoko. Ini ndakabva ndati ini wakabva wanditi iwe unorambira madhodza sei nekuti madhodza unogona kumabopa wongomasiya achidii achitenderera pachiwanzi. Ndikati kwete ndini ndatovapinza because kwakuchiri kumaxen wachibva ndikabva ndati ndopika namai wangu kana usapike nevanhu vakafa iwewe usapedze nguva kwechipika nevanhu vakafa regera vanhu vakafa. Ndakabva ndanyarara nekuwaziva kuti vanokokota. Ndakabva ndazvininipisa vakasimuka ndopa wakasimukawo mumashure mangu watanga kutokopota. Takazobuda payadhiwa wachikopota wachipumha kukanzi iwewe ndakatogara ndakatokuwenga kudhara. Ndikati munondiwengere nhandikadi muno kana ndakatokuwenga uri sewewe ndakatobvira kare ndakatokuwenga uri muroyi iwewe nambuya wako munotanga mabere usiku. Ndikati kana muchiti ndiri muroyi makandoona kupi ndichiroya pamwe kune kwatinosangana mutrafiki yemapere pamwe tinosangana ndichaziva makandoona kupi ndichiroya. Wakabva wawedzera zvikanzi uri kuona bhucha here wachinongedzera kwaredrufu kwamunaiwo bhucha riri mumadziro munotadza inini munozviti mune mari muri kutadza here inini kuenda mubhucha muchinotenga nyama pane kudya wani munongofirwa muchingofirwa. Ndikavabvunza kuti kufirwa imhosva here wakaramba wachindituka wachipopota chichibuda muyadhi mamai masikati ndakuenda kumba iwo wakuendera kwavo. izvo zviri kutaura hanzi makandituka handambomutuka iye aitondituka iye aikutuka ikuti zvaari kutaura kauti hanzi patinosangana patinosangana ndikati ndakamuti unoitire mwoyo wakashata andanditangire kwakatangira nyaya ndakazinda naye pamai masikati tichisvika ipapo tisvikewo mai masikati ondoko pavakabvunzawo zveshuwa kwakanaka iye akati tatauyawo ndikati chikondo chanotaura chaigero chishanga chesenflower ngozi kwekumba kwava kunembuka kwamasikati kunembuka saka ndakangotorawo chishanga chekuti handingavi munembu. Ndabva ipapo ndoiye ndeyakapira nyaya yake kuna mai masikati sezvaataura. Mai masikati wakapindura achiti zveshuwa masikati uku ndatovadaidzira bhazi tikasunda. Ndikati aiwa handidzovengu. Iye akatotaura akati mombe tambovhurira makuseni. Ndikati hasa mavhurira makuseni mogona kunge kamatosiya mombe kanomwa mvura ikapinda mugadheni. Pane munhu atoitinha akazotaurwa kuti mwana atoti namunhu kuna munhu here maenda akatoti zveshuwa ndatinha mombe yenyu. Saka munogoramba sei kuti mombe yedu ati hanzi ndini ndatodzivharira ini. Kati ko zvinogofamba seiko kuti iwe mombe yako yaonekwa mugadheni ikatoti mwani munhu ari kutotaura iwe kuti hanzi tavharire ndopakanzi handei kwamasikati nokuti before dzakambodya futi pakati handei kwamasikati ndikaramba asi mombe dzatoonekwa nemunhu nemwanzukuru wangu akaramba nemujana wacho kuti mombe dzedu dzadzitori panapa dzambovhira dzapinda mugadheni. Saka ipapo ndakada kuti ndinonzwisisa kuti zvinongonzi mombe dzavo dzichitoonekwa nemunhu dzapinda mugadheni iwe woramba kuti mombe dzedu tinetinadzo. Saka ndakaenda kwamasikati ndozvandavinga kuti ndinzwisise. Mukutaura kudaro mai masikati vataura kuti ndikati handidzo nguva dzamasunda bhazi mombe inonzi yadya chipo chemakuseni saka zvogona kunge yanodya
zvinovasikati hanzi aini kuti ndizoziva wezvakati handichazivi ndobva vanyarara kudai iye ndopakati hanzi tatovharira munhu bika namai vangu vakafa kudai ndikati usabike nevakafa uchinyepa unonyepa iwe woti wavharira munhu saka chagova chishamizere chokuti mombe yenyu yaonekwa nemunhu ari kutoti ndaitina iwe woti hani ndavharira mombe zvinombofamba sei ndopakachiti hanzi paairamba kaipapaiti kubika namai vangu ndopanakatoti uyu ndoita munhu ane mwoyo wakashata kongoti mungotiwo munhu sori kana mombe yapinda mugadheni zvine basa handiyatoonekwa nemunhu aina kupedza ikacho saka asi aitoramba kuti hani mombe dzedu hadzina kumboendapo mukutaura momo ndomandaipindurana naye kokuti inini hanzi ndiri kubvunza kuti saka zvinogova zvishamisere zvokuti mombe dzenyu dzaonekwa mugadheni imoramba ndopo vakundishandukira nhasi mbiwa wacho wangu wasemborai naamuvhura ndataura nezvombe yake ndaitaura nayo pakuti hanzi inini nyaya yavaunza yekuti hanzi ndakavati mapere chichi kuti ivo vaongorore nezvemombe dzavo vakundishandukira inini pamusoro pekudyiwa kwemugadheni mangu iyo wadare marinzwa wakaona mombe yacho ndewapi aripo ndewapi wakaona mombe ndio wakaiona Diwani unodani andikuoni shona ndonzwa kati shoma ndotaura ndewere pamudewere komo yakishwa ndisi unopuruma togona zvinzwe hayi komo yakishwa saka zitatongoti mundewere ndiani zita moyo moyo ani moyo mlamu mombe wakaiona wakatina wakaita sei ita mangizire ngati nyama yakucha ikumene yavya straight ngati ndaramise ngati nyama yatera yafya yaitwera pakati ngave iwani akichimwa chitumphasa kichimwa yachikwemboya isikati pano anodzwairo vatumikire tauri tumikira toda independent takaona mombe rume gwaimani richibva nedirection rakauya rikasvika rikapinda mugadheni remunhu iye anga atodiridza mugadheni make akasimuka akaenda akandobvisa akandotina mombe kuti ibve mugadheni yakadyei mavheji nombavirani yaiwani ndakadya muhombo gwaimani 1 akadya muhombo 1 ndeyekwani mombe yacho unoiziya here mukomwengo yainya siswa awo wakaitina wakaitina chendepi yapume ngati yakona yabuda mugadheni ikadzokera ikoko yanyamba kumushaiko mungamadzisirwa nemundayo the best kubata mombe yacho modaidza munhu mombe ichiripo handiti munhu odaidzirwa ouya pamombe yake ichiripo pagadheni ipapo odi oiona handiti but izvo zviri kutaurwa hanzi mombe ende muri kutaura imimi kuti makamboitsunura muchimboega mabva kundochera mvura ende sofo zvirunzi mombe iyoyo yakaonekwa kugadheni kwenyu kwamai yavo inini chinotinetsa ndechekuti even pakavhurirwa mombe nemushandi akuenda kuchani mombe dzakanga dzirimo dzese hapana mombe yanga isiri kudanga
Ofuchi sitakati tichibva kumisa. Iyo pakavhurwa mombe. Wakangoripo here? Ndini ndakatoti bopa tichienda kumisa. Pakazovhurwa mombe nemushandi. Wakangoripo here? Pakavhurwa mombe takati tabva kubhazi. Mushandi akabva angoti nekumaheji sichu yakumba. Achindovhura mombe. Gogwangu akagara. Saka unogoziva sekuti dzanzi dzirimo. Hapana mombe yatakaona pasi. Ndozvati iwe unozoziva sei uyo andovhura mushandi uko. Iwe unoziva sei kuti dzanzi dzirimo. Even tinozomubvunza mukomana akadaira kuti dziri mudanga dzese. Nekuti wakavhurwa achibva waenda patinokuda medu. Ndopandotime yandakazowafonera nditi zvikunzi mombe dzacho. Akati ndikatarisai mombe. Kamufudzi haangatauri kuti iwe uri kutaura kuti mombe yanga irimo, iwe wanga wasipo. Nemushandi takaenda naye kubhazi. Takaenda mhuri yese nevana. But azondovhura danga wacho iye akabvunzisiswa. Takangopesana pamusiwo iye apenda kudanga but kudanga kune mombe uko hausiriko iko iweyo. Zvinogoneka izvozvo zvokuti kudanga umotaura kuti iwewo don't say kuti mombe yanga yaisipo nekuti anotya kurohwa mushandi. Because yaonekwa ne-independent person asiri muridzo asiri haana yepachikati penyu neyo. Ndingangoda kubvunza hangu kuti chii chinorema padyiwa muomba mumwe chete wemavheji nekuendesana kumatare zvemakuita izvi pane kuenda kunoona pangodyiwa mukumirana rurekero. Chii chaita kuti muwane simba rekuti muomba wakangodyiwa 1 hamuna kugona kutaurirana asi mada kuunzana kumatare? kunituka kwawakaita ende inini handina kumboramba kutongola nawo kuti titi sori henyu kana kuti tiripe but havana kutipa chansi yawakandipa inge iri yekunituka. Ndakateerera muchitaura matipa makazvinzwa makatoenda kunobvunza kumwe musati maona apo kuti nhai musati matomboenda unoona kuti padyiwa pacho pakakuratakatanga taenda kunoona kugarden first. Alright, muomba wani tichibva tazocrossa kuenda kugarden rawamundewene angori magarden akangoteedzana but iwo vari pekutanga nechekuno. Saka matoona kuti padyiwa muomba wani hazvisi zvinhu zvokuti mungasvitsane pakuzoti munoendesana kumatare kana makagarisana zvakanaka. But sekutaura kwamaita tanzwa muchiti vanotaurisa makambodini futi dai mume muri vanhu vanogarisana zvakanaka ndofunga makambokumirana sorry nokuti muomba wani dai kunzi yakacha garden rese kana kuti awakakudhimandai kuti ndikuda chakati akasike kutanga zvichiitika ende ipo pacho inini hangu handigari kuno gogo vanogona kutaura nekuti ndo vanogara kuno kanhu kacho kese kakaitika kwekumashure mombe dzenyu dzisiri dzedu dziri dzepamunaiwa dzakadya ikoko wachiti ndedzenyu. Pamusoro changano ini ndinoda kubvunza tete ava kuti hatiti muri kuti imimi makaudzwa kunzi mombe dzacho ndizvo makaenda kugadeni mukati chekutanga maenda kugadeni maenda kugadeni makandosvikaona here ava vamudevera vamudevera vanga vari kugadeni vanga varipo here wakati kudini wakatsanangura kuti chaina ndaiona ndikaitina ndikati maitina ndichienda nekuti zvikanzi ndaitina ichiuya nekwenyu ndokwayauya napo ndomatsanangurira wakandiita. Zvino mama munoti mungadi umombo unopfuura ipapo here masvika kugadeni munhu ariko kugadeni ari kutaura kuti ndaiona mombe ikapinda mugadeni ndikaitina ikadzokera kumusha kwenyu mune umombo here wamungada kupfuura ipapo? Hachangamiri ndaona hangu nyaya yauya pamberi penyu yevanawa mukugarisana kwavo ndaona kunge pane imwe nyaya isina kuuya kudai asi yakuda kuita seimwe kwakadai hawana kugarisana zvakati nakei ndo nyaya yakubuda pachena dare ichitaura kureva kuti tikatarisa zvakaitika izvi hazisi kupindirana nezvikudzana. Nyamangara yaverengwa dzitora kuti pane kupumhana kwatiri kutarise panyaya dziri kutaura kumana kwacho hatisiri kuona ingori nyaya dzekuti vanhu vasiri kuwirirana vasinganzwanani pakutaura. Taurai mbuya.
pamusoro yemambo nemuzukuru wangu indinuridzisa. Saka mukaona munhu wodai arwadziwa, ndarwadziwa mambo. Takaenda kwamambo Gandhi kwashe tiri kutsi tichifunga kuti wanotiyananisa. Ndiri ipapo ndoda kuenda nenhoroondo, ndakabva pamba ini ndichibva ndaenda kuhedhera raundi kuma4 ndichibva ndadzoka. Ndiri ikoyo wakafona zvikanzi kwanzi mombe yapinda mugadheni. Ndikati zvino zvikanzi takuenda mugadheni kwamai Makore. Ndikati endai wakaenda. Wachibva waona wachibva wandifonera ndibva ndazopinda mushikashika, ndine gumbo ndakakuwara gumbo, saka ndinopinda mushikashika tiri padhuze nehedhirenda tisi kureba. Dambudziko randiunza kuno mambo nderekuti iwe unofirwa makuwa huko. 2 mombe dzawinadzo idzi hadzisi mombe mapere. Usiku munogadha iwe rako mbuya rawo moenda kundofukunurawo modya wachishauta. Madya kudaro ko kutengawo nyama mune bhucha iri papa iri. Tengai nyama mudyewo, pane kudya nyama dzevanhu. Mambo handifungi kuti kufirwa chitema. Handigoni kundosvara vanhu ndichidya ndichisiya mombe, ndichitsvara wana wangu nemurume vangu wese nehama dzangu ndichidya. Zvakandibata tiri mumasuro, mombe dzakapinda dzedhairi. Mombe dzedhairi dzapinda dzakadya, awakandituka mombe dzenyu. Ishe tiri kutsi wakasimuka nachairman wevillage wakaenda wakasvika mugadheni mamai avo zvikanzi ausifana kuti mombe dzedhairi here dzefeeding dzine ndowei. Mai akati zvikazi zvibva zvapera. Next wachibva wauya futi zvikanzi mombe dzako dzadya iwa zvakanaka totaurira ndinoripa hangu. Ishe chiri kutsi nachairman wakaenda wakasvika ipapo, wasvika wakati aiwa idzi ng'ombe idzi hadzisi dzauba idzi ng'ombe idzi ndedzemukati umu. Wakati havana kuzoya kuti wakazoenda kundoona munaiwa izvanitazviziva. Wachibva waparadzana. Ishe chiri kudza ndibva waenda kumba kwako, uyu ishe vana ndibva waenda kumba kwako. Ndikati zvakanaka maita. Wachibva wazoya futi ndikati handichadi kukuonai padhoo pangu. Mai yangu mada kundoona endai kupi? Kwachairman kana kwashe chiri kudza ndapota ndikuti handii. Uchibva waenda ndo pakazoti ndinotukwa. Taenda kudare ndaikwidza kuna Sechikudzi, takadaidzwa tikaenda, ava vakaenda wavo, ini ndikaenda. Dare rikataura ndikati ina handirambi kuri pamuriwo wavo wadyiwa nemombe. Ngadai waverenga mapuranzi kuti mangani waverenga kudaro, kana ukati ndipei kwe2 months kuti muri wangu uzofunda nekuti ko ndaipeya nemhosva yekuti dzadya chipfuya handichirambiri zvakanaka ndaipeya, asi kundituka uko ndo kwandibaya. Mai avo vakapindura kuti
ndamukutukai andikumbiri ruregerero rwataurwa naShe Chirikudzi kuti pananai ruregerero andikumbiriba ndotoenda kwamambo ikoko ndotofushunura zvese ndo pandichafushunura padare pamambo ipapo ndichafushunura zvese ndikati moda kufushunura zvipi iwe zvakanaka dai pamba penyu paine marinda ndaiti ndini marinda ari kwangu handei mundofushunura pamberi pamambo Maponi nedare rake wachizvizwa handirambi kubhadhara mombe yacho nekuti chipfuyo changu asida kunzi mapere kundituka public ndachembera kusvika pandiri pano mama handina ndaiuya muno mudare menyu muno mazuva akawakwa musha unoyu tichagara pamarikuku tichizwawo dzevangu ndichidzokera pamba pangu pa-44 mutation ndakakurirawo mukusvika ndikure tizobva ma2000 takumhanyirawo minda ndaigara patandi apo handina munhu akambonditi muroi patandi muno muvhengere muno handina munhu akambonditi muroi kana ndikasvika izvozvo vanongonditi mwauya ndichaenda pamba pangu ndikagara kuvillage 11 kunaShe Chirikudzi hawana kumbotonga dare rangu rekunzi ndanzi mbuya Chimedza Makaroya kubudikidza namai ava ndaiwakudza nhasi ndo patisina kuwati makadini awati papapo zvandakaita kwaShe Chirikudzi ndakawakwazisa nhasi ndasvikawa pano ndasvika ndichitsvagawo pekugara kurwadziwa kwandaita mambo ndekunditi muroi dai vakangoti havo aiwazvo bhadhara mari yakati kaposheni kamukadzi wake muhuma pazuva uchindipa mari yekuti nditenge muriwo aiwa zvakanaka wasina kuzobudisa shoko iri apo wakanga wachambouya wachimangara kwaShe wachidini hawana kumbondiburisira shoko rekuti murwa wakanga wakangoritsimbika ndatenda hangu taura tizwe auya ndikuona ikai ndekupana muroi saka zvakati kuti mai vaongorwe muroi here asi muroi vaine matari tichasvika ipapo pane nyaya yatinoda kuti tiongorore iyo vari kuta kuti handina kudaro munoda here kuti tiende kuseri kwechuru pandoonekwa kuti pane huroi here tongotaura nyaya dzavo nyaya ndemombe dzakuzi kutanga makore ese ndechingodyirwa ndichingorwadziwa kana izvozvi zvaishamisiwa namagiraundi rongotongoona kuti nyange mwana wacho ari papa anotoona akubhirijuka asi vanhu vachitoona vachitotaura saka indoitawo sei vakundishandukira mai ndinyarare nekuti nini nditadzawo kurime nodzidzai kutaurawo kuti makore ese vanondidyira kuti ndishungurudza kana vakataurirawo kuti munoroya mukutuka taura kuti ndakataura mira kana utaura wakataura kuti muroi munokwira mapere nyama munoyadza vana wenyu mira kati hei tinoimba tese kwete kutaura mudare muno mutotaura munhu waneteta unzwa ndati kana vakataura nekushatirwa ita kuti ndakataura nekushatirwa tiregedze kuti muende kuseri kwechirungu kuti kunobhadharwa mari ndobhadhara mari handini nyaya yemombe dzavo vanhu vada kubvunza nezvemombe vati imombe chaiyo here yakapinda mugadheni mangu saka nezvinei ishe taura tinzero kanimbope ishe wacho tinzo kuti
ndatoto nhasi zvandibva zvauyawo kuno kudarewo pane basa panyaya dzevanhu kugarisana kwavo kunotonesa ndori pamarai pamhiri pebridge apamwaraza saka pana munaiwapo ivo pamunaiwa pachipo pepasingachengeso mombe dzedheri zvakanaka saka petakaenda newekomiti yemusangano takandoona zveshuwa muine ndowe ine makreshi nematsimba acho andosiyana mazimombe edheri mahombe tikatoti aiwa apapa handizvo baba wandotaurawo pachimedzi asi handizvo ndotafunga kuti no zvadini zvagadzirika musi wavazouya neyo iyi handingatauri kwese kwese kwete tichimbovagadzirisa musi wavazouya neyo iyi ndakatobvunza mudevero iwe mudevere tipi wakatina mombe yakaita sei ndobvatsanangura zveshuwa idhonza rewako ndobva ndakati no iwe peshi wakatadza kuti mbuya sori here yakangoti sori zvakadini zvakapera ndonyaya mungabva makwirire kuno yamungawire kuno here yanza tatowe pakazotaurika nyaya dzeuri ina alright imimi chigonai kuti sori mombe yedu yakatya kuno awakataurawo zveuroi vadini wagumbuka imimo mainini chitii sori kumuzukuru ngaitiende mberi ndo chimiro chiripo haivhiiwe saka pane kufungidzira kweuroi here muchiona kaunti hapana ndo zvatoda kubva panenge kufungidzirana nokuti nyaya dzavo hadziperi changavire ini ndoona kuti nyaya yekufungidzirana uroi hapamborina ava vatotaura kuti mombe dzinonzi dzadya imi muchiti hadzina kudya dzisingaoneki ndo pakazonzi asi hadzisiri mombe chaidzo wakataura apa kutoti hadzisiri mombe chaidzo kati dzamunoti imi munonzi dzadya asi zvikwambe uye ari kuti ndatina mombe imi munoti hamuna kuiwa handi mombe yenge akapikirwa haipana kana kumbofungidzirana ndinosapota zvitora chimagona nokuti vari kupupura kuti mombe wakaiona awati mombe yange yari kudanga saka awoti kamombe yacho ndo yekudzi yaoneka kudanga awati yange yaioneka kugadhe awati yange yari kudanga saka ingwa mombe kudzii asi zvimwe zvacho zvinoda kushandisa pfungwa mari yamakwira bhari uya pano nekudya kwamuchaita nekamubhedha kakadyiwe it means kuti zveuroi ndo paneyo haisi nyaya yekutyisirana paipapo hachangamiri ndiri kuona kuti nyaya yekuramba ichingopoterera asi wakamhangara nyaya wari unyatsoona kuti tipedze isisu kuti nyaya tidziya kuda zvakanaka takatopumwa ndofunga ndo pane nyaya yokuti vajekerwe napo kuti ticheneswe taakuda ramambo kudai kuti ndiwo chete wangatichenese tadzoka kwatinogara ndomaonero ndaakuita papfungwa dzavo saka meno mabatsiro anogona kuvaitira munoda kuenda here kuseri kwechuru kana kuti irikuona sezvataurwa kuti akanga amatukano enhau yekuti uyu waramba kuti mombe sandi yangu mombe yangu yanga iri kuku uyu aroti mombe amai kana munotaura musatauri munonzi mai mako munotaurisawo futi mini taura kuti vakanituka vari kuzviziva havana kutukira papedu vakanitukira panext door vachindipuma uri panext door even vanhu vepamunaiwa even vanhu vepamunaiwa wese vakabuda vaya kurodi malights vachindidedzera kuti uri muroi kuramba zvavo vakuzviprotecta ivo ndiandepanext mai masikati
vakasvika pamba vachinyazofamba zvakanaka vachitotaura nyaya dzavo zvakanaka. Ini ndakati kwakanaka here, ndakatoma ichiwadzingira imbwa pane imba ndakudzingiwa imbwa ndikati kwakanaka here avo ndopavati hamuna kunaka. Saka ndakabva ndatochengeta kwaitengwa ndati agarai apa ndobva wagara kudaro upeshi ndopakabva atanga nyaya yake andi zviyanhai mai masikati zvazvita achipusha bhazi mombe dzedu dzadzemundanga here ndikati ehe ndakuonepi mauya mese michipusha bhazi zvikanzi mai makoni wati mombe dzadya mzana mai makoni haisino nguva yadya mombe anzi mombe yadya kuma9 to 10 ndikati ini ndawazoya panapa kuma11 to 12 saka apa handizoziva hangu handikura zvandisingazivi ndobva mai makona wati sei muchingoti kana kwadyiwa munongoti ende kwamai masikati ende kwamai masikati inani ndakadera zvangu ndobva wangotinyi ndobva pecha asimuka abva asimuka kufamba mai makona ubva utera ubva ufamba inobva ndangoti ga ndibatsira vanhu kuti tifambe wanga rumwe ndobva ndakutodzoka ndandine mwene iwo bva watotanga kufamba wakupopotedzana ini zvawanga kuzopopotedzana handina kuzozvita waipopotedzana vari wairi vari vairi wese waipopotedzana vachingotaurawo zvavafana ini ndasingachazvinzana kuti asi maiona kuti uyo ari kutaura uyo ari kutaura kwati runere ndasingachaona iyo wadare munoiti nyati inichalamire ndiri kuona kuti nyaya iri apo uno chaiwo hauna tsika dzedu dzatinoziva namapumo unomada mvura kurwadziwa nezvaonekwa apa matukano evanhu vavakidzana handisi kuona unoyu kutukana vanoda kutongotsiurwa kuti kana vari avo vanenge varitaurawo nyaya yekudyirwa gumirai panyaya yekudyirwa ipi kana muri kutaurwa kuti mombe yadya nzwisaiwo kuti mombe yadya mombe hasi munhu plus kana mombe ikadya in future imimi ndevere mombe yadya musati kana mombe mongotina mombe moenda kune munhu muchiti mombe yako yadya matina batai mombe panzvimbo handiti nekuti maona kuti mombe dzanhingika mobata kamunhu mombe munhu wosara nemombe oenda kunodaidza mhuri mombe dzako idzi dzadya munda mangu apa masimba anenge aripo izvi zvekuririza mombe wozosara woti imombe yekwanhingi nekuti tichiona apa uyu ndimoyo ari kutaura nezvazvo ndimoyo zvakare muri kuona panobva panetsa kuti humoyo moyo here huri kudii huri kushanda but munotoziva ka moyo ndiwanika moyo haina kusiyana moyo iwani moyo iwani haina kumbosiyana ingave chirandu gono gumawaranda dhehwa she zvese waduma but imoyo yese handiti saka pfuure ipapamuita ndine mombe yangu yandina mudanga izvozvi anopa example yakadanga inobuda chingoti chirimo dai riri zhizha ndingana ndirimo zvo dzikaona ndichitodziramba inobuda yoenda inopaza inosvetuka yoenda painodzoka inosvetuka futi kudzoka mudanga ndakatozviona ndega inikuda umbei dai ndisina kuzviona ndingana ndisina iri zhizha ndaitora about yabva kuiyo iri kudanga kuti mudanga mune dombo mune sauti inobuda yotoenda painodzoka inosvetuka futi yonanga pasauti pa chimukono chirimo umbe inoita izvo asi ndoda kubvunza Margaret yechimedza uyu mai makonu kana makatukwa kunzi mumurwe akambokutukai futi here paseri kana kuti panyaya iyo ibedzi vanotuka maya kuti muroi asi wanotuka asi izvo zvindopawatuka kuti muroi nguva yese iwaivotuka imimi apa havana kutuka imimi wakatukana nemuzukuru ndikuti mushandi wangu asi mwakazoudzwa kaimimi hamuti wakatuka ndakasvika ndakubva kuhedhireni ava vari kwamai masikati asi manzwa hanzi waitukana ava wakati wandiona sei
hanzi waitukana kane uyo watuka ndakatowabvunza mubvunzo kuti ini munondipuma kuti uri muroyi asi tinosangana mutrafiki here ndozvandakawabvunza emapere yacho pamwe tiri kusangana ini pamwe ndogona ndichiroya ndisingazvizivi wakati uri muroyi ini handingambosweri kuwesta mari yangu kana kuti chii kuda kuuya uzosungisana namai makondi no wasina undituka kuti ndiri muroyi taizongotaurana kumba vakaramba kutaurana kwaishe chiri kuti vakati iwo handei kwamakomakondi kwacho ndinofushura zvakatowanda nekuti inzwakayo kuti ticonvicte munhu kuti zveshe wakatukwa panoda umbo ungadai wakarekodha ndakatosiya foni yangu last time pavari kutaura iwo kuti ine recording but foni yangu ndaisiya kumba izvo zvenge isina moto last time pawakauya vachizopopota pavari kutaura ndakatovarekodha but hawana kubvira wamenchena zveuroyi kana uine recording yacho yekutukwa kwawakaita this time handina kuvarekodha nekuti foni yangu kumba inge isina moto uri kuona tabvunza witness kuti havasi kuda zvakuda pachena ndochokadi nekuti wakukwatidzani saka toita sei kuzviziva wakatosara wakatodaiwo even vachegando vakataura kuti zveshuwa kutukana vanhu wakatuka mai avo ndikasara ndakangopetawo maoko angu ndakadai ndakatogumirwa ndakashara makuroa saka ndizvo here zviri kutaurwa hanzi makanzwa kuti uchinja nepanedistance yekubva pamapa kusvika kadanga pawakadzokera papo ndopandakangira kutuka kuchizokudai adhese wachindituka waitozviva nenyaya yekuti inzwa kuti ticonvicte awa kuti wakatukwa panoda umbowo uri kupanzwa umbowo hwacho hwekuti wakatukwa tinohwana kupi pane zvawataura pese panoda umbowo nekuti uri kuti aiwa ndakatukwa uyo achiti aiwa nyanda wanozviziva but tiri padare patience zvutaura mambori uzvinzwa ngekuti mai masikati handindima nawo kuti waite witness hana mai masikati inini hana kuzinza kuti kwakwakusviba vangu vavomaiku naye mai makona mune mombe iri pamba pedu ndinadzo dzinotodyawo kwangu nedzinodya zvitodaidzwa okay andioni uri relevant nekuti approach iripo ndeyekuti matukano zvekudya mombe apa avari kutaura kuti mombe yangu yanga yakavharirwa uyu ari kutaura kuti mombe ndakaiona iri mombe yavo avo kutaura kuti saka chipoko here chandadii chaonekwa unozomuudza here kuti hadzisi mombe munotasva mabere ndozvari kuti ndakabvunza inzwa uyu ndozvari kuti ndakabvunza kuti saka kana uri kuramba iwewo chipoko here saka how do we prove kuti wakatukwa havasi kutaura kachokwadi how do we prove kuti wakatukwa so that kana ndikapa judgment kuti wakatukwa pane paine umbowo hwekuti wakatukwa hunobva papi imi gogo umbowo hwekuti makatukwa huri papi pamusoro ibaba mwana uyu zvakayakata ndakandatori papi ari kuchema huri papi umbowo hwacho kwawakabva avo mai masikati semunhu mawakedzani kuti wanyatsodura kuti wakatukana mazvinzwaka iye ari kutaurawo uyo huri papi akazoramba mai ava wanzi nashe tiri kuutsi chipaivo mbuya chimedza sori ndakatanga ndati imimi muwape sori nekuti mombe yenyu yadya kugati ndikati ndinowapa 1 2 imimi momai makoni chirivhesawo mashoko enyu namazvibata sekuti wakataura mashoko iwayo
ipapo vakataudzana vakatowirirana kuti takatukana zvouro adara havasi kuramba kutukana ndakabvunza kuti koyo unogoramba sei mombe yako chipoko here chinoti iyo kuti chachiri kuko saka kuno chipoko here chinodya muntu kunokuyo chiti chakavharirwao nekuti uyu mundeveri ari kuti chi mombe yako anamuri chikakati chikwambo kana chikwambo here chipoko here chikwambo here kubvunza kuti koyo unogoti iyi mombe yako yanga iri kuko uyu ari kuti ndaiona ndaitina saka zviri kufamba sei mubvunzo iwo uri genuine hauna matukano nekuti wari kuda kuti koyo zviri kunzi mombe yako iri kuko uri kuti iri kudanga uyu ari kuti ndaitina kuno saka chipoko here kana chikwambo here kana chinoapia kwese kwese nguva imwe chete inozikanwa haina muswe saka nyaya yenyu tinoidhisimisa nekuti hapana umbowo hwekuti tingati umbowo hwekuti uyu akatuka haana kutuka asi totaura kuti endai mundochengete zvipfuyo kana chipfuyo chadya mumunda memunhu iwe mudeveri uri kuzvinzwa here chipfuyo kana chadya bata chipfuyo modaidza munhu chipfuyo chiripo munhu wonongedzerwa kuti mangwani hazvina muromo izvi zvekuti unotina woenda kune munhu wondoti chipfuyo chako chadya hazvina zvinotukisana vanhu vanotukana nekuti hazvina chi umbowo pamwe imombe yako iwo inenge yadya nekuti hausi kuda kuona imwe yomumwe munhu iri papapa wotina kuti idi namakhipha ngendlela yokuthi inesiduyana so unyoni kwamdala wami ngiwabiza umfana ntanga njengathi mfana ubona inkomo sidlilele indaba yahlaqala ubuya usizise ubuya umfana lo ukuthi ngizwa umfana lo esithi nekhiphe inkomo ngathi yimi ngikhiphe inkomo sibi wena seyisori ukuthi into iphele kuphela umfana lo izinto ziphela neno ukuthi kuze kuzofika lesi sigaba vari kutaura zvechirume changamira kuti inipo ndakatina mombe iyi ndaona yadya ndakatina ndiri kutarisira kuti wanawa ndinongowataurira kuti ona ng'ombe yadini yadya iyi iwewe kumbira rwegere kuno nekuti ng'ombe yako yadini yadya saka handina kuziva kuti vanhu ava vane tumagiraji tikuda kuti vatange kuzotukana nekuti tizodakare kusvika kumatare kuno handizvo zvine ndakatarisira ndandakatarisira ini kuti vanhu ndavataurira chokwadi kuti dini ndadini ndatina ng'ombe yange iri mugadheni saka iwewe kumbira ruregerero kuna mai avo vanhu uyu akavhara pakati mombe yangu chindobhabhachi ndozvakakonzeresa uyu akati ini yangu ndandakavharira uyu akati ko saka uyu ari kunzi ibere here akuti manditi mombe dzangu imaperi nekuti zviri kuramba zviri kudii nekuti uyu ari kutaura kakuti ndaona mombe yako yadya iwe woti aiwa mombe yangu yanga yakavharirwa saka mai awo wane raiti yekubvunza kuti saka chii mombe dzako mapere here kumbira utori muroro wedu yakakumbira manje uroro wamadzishe varanano zvakanaka kutukwa kuita sei zvininipise hazvina mhosva murora uri murora uchaichai neomwe mwana wangu kasiyana zvakanaka munhu anemanegitito ndiriranai muchiyananisana atadza muchidaiso muchidaisa tina zvipfuyo tinazokumbawo asi
asilipo inyaya imambo watopedza naye kudhara wati nyaya yematukano chete and yabva yadhisimisa hapana nyaya sazvo atosimukaenyimene Hapana hiyo. Ngatiende. Okay.